Hallelujah, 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 hallelujah. Lord, it's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Tinokudza Mwari kana tiri vapenyu tine utano saizvozvo. Tichivatenda Mwari nechipo cheupenyu kuti pakati pedu tiri vapenyu, pakati pedu tine utano, takasimba, hapana une utere kana anorwara. Tinotenda kuna Mwari nenyasha dzakadaro. Nyasha idzodzo dai dzaramba dziri kwatiri panguva dzose, kuti Mwari aramba ainesu, aramba achitipa utano, aramba achitiwedzera mamwe mazuva panyika. Tisararame panyika neutere, tisararame panyika ino takamanikidzika nokuda kwekudzimbana kwenyama uko kunoda kuri kuda kwowakaipa kuzati kuri kuda kwaMwari. Asi nokuda kwaMwari, Mwari unotipa utano, Mwari anoramba achitiwedzera mazuva ekurarama pasi pezuva. Mwari unotipa mumwe mukana zvakare wekuwanikwa zvakare tichimuka, achitendera mweya yedu kuti idzokere mumuviri medu, otiwedzera mamwe mazuva ekushumira, mamwe mazuva ekutendeukira kuna Mwari. Izvo ndo zvinoda Mwari, ndo zvinofadza Mwari. Saka paya paunorara chiratidzo cherufu rwako, asi chiratidzo cherufu rwako chinozowanikwa Mwari achikuitira ngoni nenyasha kuti uwanikwe uchimuka, achitendera mweya wako kuti mweya wako zvawabuda wakarara ngaachidzokera kuti uchimuka zvakare. Inyasha idzodzo. Ndaa vakawanda vakafira kuhope, vakawanda vakangoti kumwesa musoro pasi, vakabva vaenda, vabva vaenderatu. Kudzoka kwavo hakuna kuonekwa, kudzoka kwavo havana kudzoka. Vanhu ivavo vakatotisiya panyika dzino, vakatodarika vakaenda kune dzimwe nyika dzinoendwa nevanhu vanenge vapfuura panyika dzino. Naizvozvo tinotenda kuna Mwari. Naizvozvo Mwari ngaatendwe nguva dzose, tichimutenda nezvinhu zvakadaro. Mwari haadi kana musirivhera yako kana ndarama yako, haana chipi nechipi chaanoda kwauri, asi chaanoda ndechekuti umutende nokuda kwenyasha dzake nengoni dzake, umunamate, usanamate vamwe vamwari. Mwari akazviburitsa pachena kuti ndiye ega Mwari, hakuna vamwe vamwari varipo pamberi pake kunze kwaiye oga. Akataura nemuromo wake akati, ndiri Mwari ane godo, ndinoranga madzibaba kusvika kuvana vavo kusvika kudzinza rechina, ndichingoranga mhosva dzamadzibaba avo. Kusava navamwe vamwari kunze kwangu, kusava navamwe vamwari pamberi pangu. Mwari akataura akati, ndo murayiro mukuru, kusava navamwe vamwari kunze kwaJehovha Mwari waIsraeri, iye unogara nekusingaperi, iye wakwegura kwamazuva ake, ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi. Amen. Ndinokudzawo Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, Ishe wedu Kristu Jesu, wakatipa upenyu husingaperi nekubudikidza kweropa rake rakadeurwa paKalvari, nokuburikidza nenyama yake yakapiwa sezvinonhuwira, kuti zvivi zvedu zviripwe, mhosva dzezvivi dziripwe panyika kuti nyika iwanikwe nokuponeswa nokuda kwezvinonhuwira zvakapiwa pamberi paMwari. Ishe akapa nyama yake, Ishe akapa ropa rake sezvinonhuwira pamberi paMwari. Akati, Mwari, tarirai iro gwayana iro randauya naro, muviri wangu ndinoripa pamberi penyu kuti rive segwayana rinodzikinura marudzi panyika akakutadzirai. Mwari akatenda akagamuchira kuna izvozvo. Naizvozvo saka mumwe nemumwe anotenda kuti Jesu ndiye Ishe, anobhabhatidzwa muzita raBaba, reMwanakomana neMweya Mutsvene, anowanikwawo zvakare achipinda muushe hwaMwari. Anenge achibarwa patsva. ZvaMwari zvakaitwa neuchenjeri, zvaMwari zvakaitwa nenzira yakangwara. Nokuti nzira nokuchenjera hwaMwari hwakasiyana nenzira neuchenjeri hwavanhu. Sekupatsanurana kwakaita denga nenyika ino, ndokusiyana kwakaita kuchenjera kwaMwari nenzira dzaMwari nekufamba kwaMwari. Saka vanhu kuti vanzwisise zvumwari, vanzwisise kuti Mwari unobata sei, hakuna munhu ungazive. Asi chatinoziva kuti kubata kwaMwari kukuru uye kubata kwaMwari kunogara nokusingapere. Naizvozvo tinotenda kuna Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, ngaakudzwe Ishe wangu kubva zvino nokusingapere pere. Amen. Ndinokudzawo Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wazvokwadi, azati ari Pio, azati ari Damureta, azati ari Ginatsiyo kana Andreya, azati ari mudzimu inoyera, azati ari Gombwe, azati ari kana Nehanda kasikana, azati ari Sekuru Kaguvi, azati ari ani, asi ari Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wazvokwadi, mumwe munyaradzi watakapiwa naMwari. Ngaakudzwe Mweya waMwari kubva zvino nekusingaperi. Nomweya iwoyo takapiwa shoko yevhangeri, nomweya iwoyo tinonzwisisa shoko yevhangeri tichiipatsanura tichiiparidza. Nemweya iwoyo vanoparidzirwa shoko yevhangeri vanoigamuchira voitenda kuti Jesu ndiye Mwari. Nemweya iwoyo marudzi achamutswa kubva kuakafa, Ishe Kristu Jesu achiuya kuzomutsa vanhu vake. Naizvozvo Mweya waMwari tinomukudza nenguva dzose. Mweya waMwari ngaave nesu panguva dzose. Kubata kwatinoita tibate naye, tisabate tiri toga. Nokuti vanobata vari voga vanobata panyama, asi vanobata naye mweya munyaradzi vanobata pamweya. Nokuti Baba ndevemweya, zvekudenga ndezvomweya. Tinogadzirirwa tafura dzemweya kuti tidye chikafu chomweya. Zvino zvatinogadzirirwa zvikafu zvomweya nezvekudya zvomweya, ngatichivai vanhu vomweya, tisava vanhu venyama. Tibatire zvinhu zvose kumweya, tiite zvinhu zvose tiri pamweya kwete tiri panyama, nokuti nyama yakafa uye nyama inotendesa kuvakafa. Naizvozvo nyama hatikaiterere uye hatikaterere kutaura kwenyama. Naizvozvo pane zvinhu zvose ngatiwanisei isu tichienzanisa, nokuti pane kuenzanisa kwavanhu. Vanhu vanoenzanisa shoko yevhangeri, vanoenzanisa yose inoparidzwa, vanoenzanisa mashoko eumwari, vanoaenzanisa, asi vachiaenzanisa kuita nharo nokukakavara, asi havaenzanise mashoko evhangeri yaMwari kuti marudzi apone, kuti aporeswe. Pane nhau yekupona, pane nhau yekuponeswa yatinoparidzira vanhu kuti vanhu vatendeuke, vatendeukire kuna Mwari. Asi pane kukakavadzana, vanhu vachipikisana kuti sabata nderini, sabata ndinhasi here kana sabata ndimangwana. Vanhu vopera kuenzanisa mazuva, vari bhizi kuenzanisa mazuva, asi chikuru ndechekuti marudzi atendeuka here Tisati tatanga kunetsana nezvekuti sabata nderini, ndinhasi here kana ndimangwana, nokuti tikabata sabata nhasi nyangwe mangwana hazvititadzise kuenda kuushe hwekumusoro kudenga. Vanhu vanoenda kuushe hwekumusoro kudenga kana vachinge vatenda kuti Jesu ndiye Ishe, vabatwa pamusoro, vanhu vatendeuka pamabasa nekuita nezviito, votendeuka pazvose, vobatwa musoro muzita raBaba reMwanakomana neMweya Mutsvene, vobhabhatidzwa muzita rine simba, vobarwa patsva, vova zvisikwa zvitsva mumweya. Naizvozvo vanhu ivavo vanofanira kunge vachinyorwa mazita avo mubhuku dzemweya dzeupenyu. Saka zviviko zvingatikonese kuti tiwanikwe isusu tichitadza kuenda kuushe hwaMwari nekuda kwezuva nekuti sabata ndinhasi here kana sabata ndimangwana? Zvino neuchenjeri hwaMwari nokuti akasika nyika akaiturika mhepo akasika zuva akariti iwe zuva uchabatira moto nokusingaperi akariturika zvakare zuva mhepo Zuva rikagara riri mhepo makore nemakore richingopisa chete risingaperi. Ndiye Mwari here akazotipisira kuti tabata seiko sabata pakati pevhiki, tabata seiko sabata musi weSaturday kana Sunday kana Monday kana Tuesday? Ndizvo here izvozvo zvikakonesa vanhu kupinda muushe hwaMwari? Iye Ishe akauya akati, tarirai mukuru wesabata ari pano. Ndanhau haizati iri yesabata, asi kuti sabata wacho ndiye akauya. Kana watenda kuna sabata, watenda kuna zvose. Hazvirevi kuti sabata tikasaibata kana tikasaitenda, hazvirevi kuti hapana akapinda muushe hwekumusoro kudenga. Nikodhimo akabvunza Ishe akati, Ishe, ini ndiri Nikodhimo, ndiri mubati, ndinobata basa raMwari munharaunda ino, asi handinzwisise pamunotaura kuti vanhu vanofanira kubarwa patsva. Munoreva muchiti kudii? Vanzi iwe Nikodhimo, uri mukuru iwe, unofanira kuchiziva zvinhu izvi. Sei usingazive zvinhu izvi? Mhosva ikabatwa pamusoro paNikodhimo kuti Nikodhimo haatozive kuti vanhu vanofanira kubarwa patsva. Akati zvino tobarwa patsva sei? Todzokera mudumbu ramai vangu here zvandakura nendebvu kudai? Zvikanzi kwete, panofanira kuparidzwa shoko yevhangeri yazvokwadi. Vanhu votenda kuti Jesu ndiye Ishe, vobhabhatidzwa muzita raBaba noMwanakomana neMweya Mutsvene, vojorodzwa muJorodhani, vachibudamo vanobuda munhu mutsva. Ikokoko ndo kunonzi kubarwa patsva kutsva. Ikokoko ndo kunonzi kuchecheudzwa pamweya. Saka zvino kana takuenzanisa, moenzanisa sabata, sabata ndinhasi, sabata ndimangwana, sabata kuswera mangwana, sabata ivhiki iri nevhiki iro. Asi ka nhau idzodzi idzo hatitendese kudenga. Nhau inoendesa vanhu kuti marudzi apone ndiyo nhau yakauya Ishe pano panyika, kuti marudzi atende kushoko yevhangeri, atende kumwanakomana, abhabhatidzwe, vasiye zvivi. Naizvozvo kana vachinge vabhabhatidzwa vobarwa patsva, vozorora zvavo, vomirira kuguma kwenyika. Hongu, sabata yakanaka, asi sabata hatisi kuti sabata yakaipa, asi mukuru wesabata akauya. Makanzwa nezvesabata, mukuru wesabata aripo pano. Ishe akataura. Makanzwa zvaMosesi, asi mukuru kuna Mosesi ari pano. Makanzwa zvevaprofiti, asi mukuru wavo ari pano. Saka mukuru wedu ndiani? Ishe. Saka wese agamuchira Ishe, agamuchira Sabata, Sabata yatokwaari, yatopinda maari, Sabata inogara maari. Sabata haisati riri zuva, asi Sabata ievent inoitika munhu. Munhu anofanira kugara neusabata maari, kutya Mwari nekururamisa kuzvinhu zvose kuna Mwari. Ndokubata Sabata, kuita kuda kwaMwari, ndokubata Sabata, kuita kuda kwaMwari mazuva ose, ndokurangarira Sabata. Zvino togova vanhu vapiko vekuti tinoita madiro aJochina pakati pevhiki, tobva tati Saturday ndiyo Sabata, aiwa ndiyo inoitwa zvoumwari, ndiyo inobatwa zvose zvoumwari noumwari wazvo. Ipapo tinge takurasika. Iriko vhesi inoti ah, dai mazuva ekutambudzika asina kuitika kuti aregedze kuitika pazuva reSabata. Nokuti Sabata inozikanwa kuti izuva rekuti vanhu vave vakaungana vachinamata Mwari. Asi kunamata Mwari hazvina kunzi nhasi kana mangwana, asi kuti iSabata, vanhu vane pane nguva yekuti vanhu vanoungana vachinamata Mwari. Saturday, Sunday vanhu vanenge vachinamata Mwari. Saka iwe uchindiudza nyika ikaguma Sabata yako kana iri Saturday, nyika yoguma Sunday. Iwewe Sunday, Sabata yako iSunday, nyika yeguma Saturday. Nekuti yaguma pazuva rako reSabata here, ndokuti wapona here? Nawe guma kwenyika hainei neSabata, asi chingori warning chete kuti aiwa, rangarirai mazuva aya aregedze kusvika mazuva ekutambudzika kwenyu, aregedze kuitika pazuva reSabata. Asi Sabata haisina measurement yekupinda kuti yekumusoro kudenga. Batai Sabata, veSaturday batai Saturday, veSunday batai Sunday. Ngatiregedze kuisana nharo pazvinhu izvi, asi ngatiisane nharo kuti tokunda sei Satani nezvivi, tinopona sei vanhu vabude muzvivi. Vanhu vanga ariko vabarwa patsva, manyora vanhu vanga ariko mabhuku kuti vanhu vatendeuka, kuti ajorodha vanhu vakati navakati, vanhu vaneora here bhuku kana kuti ngori bhizi ukakadzana sabata ndinhasi, sabata ndimangwana, sabata ndinhasi, sabata ndimangwana. Ishe Kristu Jesu haana kubva kudenga kuya kuzogadzira sabata pano panyika. Sabata yakanga iripo, sabata ichagara iripo. Savarombo vakagara varipo, navarombo vachagara varipo. Asi kuguma kwenyika kuchasvika, kupona nekuparadzwa kwavanhu kuchasvika. Saka inguva yekuti mumwe nemumwe apinde mumunda make, asakure mumunda make. Vanoungana Saturday, unganai namatai Mwari. Vanoungana Sunday, unganai namatai Mwari. Sabata chasungwa pano panyika nekudenga chasungwa. Saka pano paJerusarema tikati chisungwa tikati Sabata iSunday. Nekudenga yatopanga kunzi paJerusarema sabata yavo iSunday. Mapostori Johani Masowe vanobata Saturday obva vataiwa isusu kwedu tinobata Saturday. Chisungo ichocho kudenga chobva zvanyorwa kuti ava vekaJohani Masowe vanobata sabata ravo Saturday. Zvobva zvanyorwa pasi izvo. Asi mazuva aya haangatadzise vanhu kunamata Mwari. Mazuva aya haangatadzise vanhu kupona. Mazuva aya haangatadzise kuguma kwenyika. Nhau ndeyekutendeuka. Wakaipa anouya nerurimi rwekuda kurwisa marudzi kuti vanhu vakanganwe shoko evhangeri, vakanganwe kuparidza Kristu, kuti vamhanye nezuva, timhanya nezuva, timhanya nezuva. Zvinotibatsirei mhanya nezuva? Hapana zvinotibatsira asi kumhanya neshoko evhangeri yokuti tendeukai ushe wekudenga hunoswedera, tendeukai ushe wekudenga hunoswedera, tendeukai, tendeukai, tendeukai. Mweya anoti huya. Mweya akakumirira kuti uye utendeuke iwewe uye kuna Mwari, asi iwe haudi, uri kumhanya nezuva uchiti aiwa sabata izuva iro nezuva iro. Izvozvo hazvitiponesi. Ngatichimhanya nekuda kwenguva dzedu, tipinde mushoko evhangeri yaMwari. Ndinokudza vakuru vakatanga nebasa paJerusarema pano, kubva kuvakuru kuvapirisita nekutedza zvigaro zvenyu kusvika kumukomana mudiki anoimba hozana muimba yaMwari, ndichiti amen. Hello. Yes, are you outside? Yes, I'm available 4 p.m. Yes. I'm here, yeah, but I'm busy. I'll be free around 3:30. Yes. Okay. Akaipa vachashaiwa pekuwanda. Iyo iri kutotaura kuti ichasvika nguva yekuti vakaipa achashaya pekupinda, achashaya pekuhwanda, nyika yakuguma. Zuva iri kana rakusvika hapana anozotanga kunzi vaibata sabata huyai uku, vanga vasingabate sabata huyai uku. Kwete, vakatendeuka huyai uku, vasina kutendeuka endai uku. Clear, clear, zvaMwari hazvina confusion, zvaMwari zviri pachena, sepachena kwaakaisa zuva kuti masikati, akaisa mwedzi akati usiku. Clear as day, clear as night. ZvaMwari hazvina confusion, zvaMwari hazvina kana confusion. Vakatendeuka ndevapi voiswa uko, vasina kutendeuka ndevoenda uko. Totangira ipapo. Avo izvezvi ukafa usina kutendeuka une kwaunotoenda. Ukafa uchitenda une kwaunoenda. Ukafa usingatende une kwaunoenda. Zvitori clear. Hapana confusion yekuti unongoerekana wapinda by mistake kuti haa inini ndazongoerekana ndaa kuno kwaJesu pandaibatira Mwari. Haa pane kafevha kaitika. Hapana fevha yaitika ndokwako ikoko. Kana wapinda iwewe kunzvimbo inotonhorera makamirira kutongwa muchimira kuguma kwenyika, hakuna anobva kuAdhesi anoera kuti iwe nemabasa ayo zvakaipa ndaita ndinoshamisika nemiwo kuti sei ndakwana kuno. Hakuna zvakadaro. ZvaMwari zvakarongeka, zvaMwari zviri clear. Noti Mwari akatadza kuziva zvaunoita iwewe. Zvitadzo zvako Mwari akatadza kuziva. Mwoyo wako chaiye akatadza kukunzvera. Iye Mwari achiti ndiri Mwari wako, ndinonzvera mwoyo kusvika kuitsvo. Kuitsvo ndinoda kuti kusvika to the smallest particle yeDNA Mwari anoiziva. Bvudzi chairo remusoro anoverenga kawani ngokutarisa so achipfuura anenge apedza kuverenga bvudzi rako remusoro kuti ringani wakadya rini dumbu mako munei ropa rako rinei dna yako iwewe ingani mune macells mangani muviri mako anenge apedza kutarisa so ndiye Mwari oita confusion kuti ari kuenda padesi aende padesi. ZvaMwari zvine ungwaru hwazvo. Ishe Kristu Jesu wakazvigadzira izvi. Wakanga uripo here patakamisikidza gomo tikati iwe gomo endapa iwe endapa? Wakanga uripo here? Akanga akabata rutara rwake achiti left left ipapo ipapo dhonza kwira dzika ipapo level. Ndiani unomuziya here? Jobho achibvunzwa naMwari. Jobho akashaya mashoko ekutaura nokuti zvose zvakaitwa naKristu. Eh, Kristu akanga aripo nyika isati yabarwa. Rainzi shoko raiva kudenga rina Mwari, shoko raiva Mwari, shoko rikapinda munyama rikauya panyika, shoko rikatifira rikadzokera kuna Baba. Ndokunzi Kristu. Kristu humwari hwakabva muna Mwari, akabva muna Mwari, Mwari akazvipatsanura kuti akwanise kufira marudzi nokuda kwekutadza kwemunhu wekutanga. Nokuda kwemunhu wekutanga, Mwari akauya akararama pano panyika. Mwari akagara pano panyika, Mwari akaroverwa padanda, aroverwa padanda, Mwari akaenda nezvipo pamberi paMwari. Kana vatumwa vakasvika pakubvunza kutaura munhu chinyiko zvamunoshamira, munhu chinyiko zvamakamuita muduku zvishomanana kumwanakomana. Favor yakauya kuvanhu, makapiwa favor kudarika vatumwa, nekuti imi hamuna kuitwa vatumwa asi makaitwa vana. Vatumwa vakasikwa naMwari, asi isusu takaita kubarwa naMwari. Chinhu chakagadzirwa, chinhu chakasikwa, zvinhu zvakatosiyana. Sekubara kwamunoita mwana wenyu, muchizvara mwana wenyu, muchimutakura naye mwana, ndokubarwa kwakaita vaKristu vanotenda kuti Jesu ndiye Ishe, vakamutswa kuushe hwaMwari, vakabarwa vakava vana, vakamuka muushe hwekumusoro kudenga. Izvezvi apa patiri kutenda tichiti takabarwa patsva, takatendeuka, meso enyu nekutenda kwenyu kudiki kuti mukwanise kuziva, kuti muzive kuti zviro kwazvo mune kubwinya kuri pamusoro penyu. Muiri yamunotora tiinayo nhasi hamusati matenda kuti tiri kudenga. Muda kutenda tiri kudenga kana machinge mazoona nezuva iro kubwinya kwacho nemuiri mutsva. Zvino Mwari neuchenjeri akaona kuti ndikavaratidza kubwinya kuchauya, vanhu vese vari panyika vanopera kunamata vachireva nhema. Saka handisi kuzovaratidza zvinhu zviri kuteera, handisi kuzovaratidza zvenguva yemberi, asi ndichangovaudza chete kuti mumwe nemumwe achava nemuviri mutsva, mumwe nemumwe achava nekubwinya pamusoro pake. Vamwe vachabwinya sezuva, vamwe vachabwinya senyeredzi, vamwe vachabwinya semwedzi, asi mumwe nemumwe achange aine zvake, mumwe nemumwe achange aine kubwinya kwake, mumwe nemumwe achange aine mubayiro wake wanakamugadzirira. Ishe unotaura anoti, aiwa, ndakuenda kumusha kwababa wangu kunokugadzira nzvimbo dzekugara, nzvimbo dzekumusha kwababa wangu zizhinji kwazvo adzingaperi, asi ndakunokugadzirira pekugara kuti kana ndichinge ndouya ndopa mumwe nemumwe pake pakafanira nepaakabata napo. Uchenjeri. Zvino iye Satani anouya obva ati aiwa kwete, obva akuratidzai pachena nebling bling, okuratidzai mazimota, okuratidzai mazimari, okuratidzai mazimanshoni, obva akuisai pamusoro, obva akupai mazita ekuzvikudza kwenyu kuti I'm a doctor, I'm a PhD, ndiri MP kaini, ndiri honorable. Mobva mapiwa mazita ekuzvikudza kwenyu. Satani obva akupai kutenda kwezvakafa, achi muchitadza kutenda kwezvipenyu. Ndadai Mwari akatiratidza vanhu vese vaitendeuka, vanhu vese vainamata, aizvozvo vanhu vese vachinamata. Ndikudai Sabata vanhu vasakawirirana kuti aiwa varume ngatiwirirane chinhu chimwe chete, tinamate Sabata zuva rimwe chete. Dai izvozvo vanhu vese vakapfugama vachinamata Mwari. Asi Mwari akaona kuti aiwa kwete, kune varevi venhema vanotenda nekuona, asi vakaropafadzwa vanotenda zvavasati vaona, asi zvavanenge vanzwa. Nhau dzekutenda. Kudenga kunopindwa nekutenda. Hakupindwe nezvinoonekwa nemeso, hakupindwe nezvinobatika zvemaoko, asi unopindwa nekutenda. Kutenda zvamanzwa. Uye zvamanzwa hazvibve, zvinobva kuna Mwari zvikurikidza nevaparidzi. Saka mukatovenga vaparidzi muchiti avaparidzi vanoparidzeiko, zvipiko zvinotaurwa namadevhu, anongoti mazidevhu nezvigemenzi, vachituka nekushora saizvozvo. Evhangeri ichienda mberi, kuguma kwenyika kuchoswedera, uye kuguma kwenyika kuguma kwemazuva ako iwewe. Munofunga menyu muchafunza muchasvika zana 100 nyika yeguma murimo. Mweya unotadza ndo unofa. Vamwe venyu vanongofa nekutadza kwavo. Saka vanoda kuita madiro aJojina itai. Ishe unotaura achiti vairi vachava mumunda mumwe chete, mumwe achatorwa, mumwe achasiyiwa. Vakadzi vairi vachanga vari paguyo rimwe chete vachikuya dovi, mumwe achatorwa, mumwe achasiyiwa. Vari pamusoro pemba, rambai muri pamusoro pemba, musapinde muimba kuzonotora zvinhu zvenyu. Ndakuguma kwaswedera. Inhau yekuratidza agency yokuti nyika yaakuguma, isu tichikuparidzirai hamutende. Zvinondopinda mubhuku Profita Isaya 46. Tena muprofita wedu Isaya 46 1 13 mavara makuru aripo. Vamwari vaBhabhironi navamwari vaIsraeri vanofananidzwa. Bheri unowira pasi, Nebho unokotama, zvifananidzo zvavo zviri pamusoro pezvifuwo nenzombe. Zvinhu zvamakatakura zvakaitwa mutoro wakatakudzwa zvifuwo zvaneta. Vanokotama, vanowira pasi pamwe chete, vakakonewa kurwira mutoro, asi ivo vamene vakatapwa. Nditeererei imi imba yaJakobho, nditeererei imi imba yaIsraeri nevakasara veimba yaIsraeri vakatakurwa nemi Mwari kubva pakuberekwa kwavo, vakasimudzwa kubva pazvigaro zvavo kusimukira makwegura. Ndini iye Mwari wenyu, ndichakutakurai kusvika bvudzi renyu rachena. Ini ndakakuitai, ndichakutakurai zvirokwazvo, ndichakusimudzai nokukurwirai. Mwari ndini ndakakuitai, ndini ndakakugadzirai, ndini ndakakuisai panyika, ndikakupai shoko evhangeri, ndikakupai mweya mutsvene, ndikakupai magwaro ekurava. Ndini ndichakusimudzirai kubva pamuri ipapo. Kusimudzwa kwatiri kutaura pano hakusi kusimudzwa kwekuti ah, takugara zvakanaka pano panyika togara takatasarara kudai. Kwete. Kusimudzirwa kwacho kwakusimudzirwa kwomweya kuti mweya wake munhu uyu nekutenda kuri maari nezvandakamupa ndaona zvakafanira kuti munhu achikwidziridzwa nekubwinya kuwedzerwe maari. Chiedza chaMwari chinoita chichikura zuva nezuva, zvishoma nezvishoma, kuti Mwari achenetse bvudzi rako musoro mako. Kuwedzerwa kwemazuva panyika, kuwedzerwa kuti uite basa raMwari, unamate Mwari, ukudze Mwari, ugare wakarurama, uchengete kururama kwaMwari, uchiparidzira hama dzako neshamwari dzako kuti vatendeuke naiwo, kwete kuti udye chikeni uite matama wakagara mumba kwako. Ndinozvinamatira ndega mumba mangu kai, handina problem nemunhu kai. Birthday rosvika mobva magadzira mazikeke mahombe, mobva mati tawedzera plus 1 plus 1 muchifara, asi zvaitwa zvaMwari hapana zero, hapana kana zvekudenga zvaitwa zero. Kuti Mwari oramba achiwedzera chete, Mwari achiwedzera achiti munhu uyu asi asvika seiko pakubwinya kwandiri kuda pamusoro pake? Pane kubwinya kunotarisirwa naMwari pamusoro pemumwe munhu. Eh, kunamata tinonamata, asi kunamata kwatinoita tinonamata zvomweya, zvatinonamata zvomweya, tafura dzomweya, modya zvokudya zvomweya. Pane zvomweya zvinofanira kubata pamusoro penyu, pane kubwinya kunofanira kuwedzerwa pamusoro penyu. Kutenda kwenyu kukawedzerwa kwamuri, chiedza chenyu chimauri chinokura. Mwari ndizvo zvaanenge akatarisa izvo. Tekuta munamato, munamato munhu ngopfugama chete misodzi. Hakuna kana munamato, Mwari anoziva kuti kungopfugama chete amai vekubowa vaya vasvika, baba vekubowa vaya vasvika. Hapana munamato inenge ichiitwa kungochema nekubowa chete. Zvino munamato yemisodzi haichiri kunamata. Dzishungu dzonzi shungu. Dzapera dzingori shungu. Munhu wemukati ndiye anozoti ah ndandiri kunamatira haaziyo. Munhu wemukati ndiye anozonamata kuna Mwari kuti ah, ah. Munhu uyu nhau dzake dzakamira so. Mweya Mutsvene obva ati andanzwisisa zvinhu izvi ndikandinoudza baba nekuti iwewo futi haugoni futi kuudza baba. Mweya Mutsvene obva aenda obva anokunamatira pamberi paMwari nezvinodiwa naMwari. Munamato yodairwa asi asi musodzi wako wadairwa kwete. Saka nguva kuti kunamata zveshungu ishungu. Saka nguva yeshungu itai zveshungu. Musaise zveshungu pamwe namato yekunamata Mwari. Mwari haanamatwe neshungu. Anonamatwa nomweya nezvomweya. Mozviisa pfungwa nendangariro pazvomweya muchinamata Mwari zvazvokwadi. Zvimwe zvose izvo mombomira shungu hadzisvike kudenga. Kufunga kwenyu mambo eh, eh, muprofita Daniel aida kunamatira Israeri. Dai akasvika pana Mwari aine shungu, munamato wezvika ainatosvika, asi aka mwoyo wake wakange uchipisa kuti ndoita seiko nditonamata Mwari kuti vanhu vasunungurwe. Mweya wake waiyanana nemweya waMwari kuti aiwa kwete, ndinoziva kuti ndikapfugama ndikanamata kuna Mwari, Mwari achanzwa munamato yangu. Handina basa kuti ndichakutora mazuva mazhinji, ndichanamata chete. Mwari akataura kuti nezuva rawakafunga mwoyo wako kuti wakunamata munamato wekusunungura Israeri, munamato wako wakasvika kudenga. Asati apfugama, asati atovhura munamato, asi munamato wasvika, wapindurwa. Zvikanzi munamato wako wakanga wapindurwa naana atouya nemhinduro kwauri ikabatwa nemachinda echadenga ePezhia kuti munamato wako usasvike. Asi munamato wako wakasvika kudhara, mhinduro yako yaiti isasvike kuti iwewe uzive zvekuita kuti kana ichinge yasvika zvese zvinoita sei zvaringana. Saka iri nhau yekunamata haisi nhau yeshungu. Ee Mwari wangu, ndini ndakaita seiko? Ko seiko vamwe inini ndini sei ndakaita seiko? Ndiri kutanga botso here panyika dzino? Ee Mwari, mari kungondiuraya zvangu kana zvakadaro. Iwewe ndokunonzi kunamata kusina maturo, ndokunamata kwaJobho ikoko. Jobho wakanga akunamata neshungu svika Mwari vanoti aiwa munhu wangu kutenda ainako asi shungu dzamuwandira. Svika Mwari atumira Elihu. Elihu akasvika akati arume ndiri mudiki stereke pamberi penyu asika mashoko andotaura makuru andotaurwa kudenga kuna Mwari. Seiko muchitaura mashoko akadai? Ndashamwa dzaJobho dzadza murume uyu akatadzira Mwari dare unoramhanya murume uyu apora. Vamwe vakati Job, uri mumwe wangu iwe. Tane nguva tese tichishanda tese. Tiri mabhizimusi tese, tinoziva mhuri dzedu tese, takakura tese so Job. Iwe Job iwe ukataura chokwadi iwe Mwari anokusunungura. Job achiti aiwa kwete, Mwari wangu ini ndakutadza, ndakarurama pamberi paMwari. Aiwa kana Mwari chaiye gave amira paataura pupuri. Mwari akati inini ndouya kuzokupupurira pamberi pavanhu inini manje Mwari ndobva kudenga kuzopupura pana vanhu inini. Mwari akati aiwa, kanditumire Elahu. Mweya waMwari ukapinda muna Elahu. Elahu akauya akataura akati, varume, ndiri kudiki stereki panyama, asi pamweya ndatumwa naiye ari kumusoro kudenga, wakasika denga nenyika. Ari kundibvunza achiti, ndikubvunzei varume kuti makanga muripo here imimi pakanga pachiiswa gomo kuti chimezha gomo kuti raremesa rakwirisa Riisei pakona iro ngaribve riende apo. Gungwa rakadzika sei? Tadi kuriwedzera rasvika apa. Wakanga uripo here? Akanga akabata rutara rwacho achiti enda kuleft, enda kuright. Ndiani? Kana uchimuziva makore enyu imimi varume muri panapa mazhinji kwazvo. Saka musaenzanisa Mwari. Zvinhu zvoumwari ndezvaMwari, nezvomweya nezvinhu zvavanhu. Zvavanhu ndezvevanhu zvinoperera pano, asi zvomweya zvazvekudenga zvaMwari hazvienzaniswe nemumwe. Hatifaniri kutomboenzanisa zvekudenga, hatifaniri kutomboenzanisa zvaMwari. Saka Mwari akabva akupai akakudzai warning akati musaenzanisa zvekudenga nezvepanyika dzino, musaite mufananidzo wezvekudenga panyika dzino kana mufananidzo wechipi nachipi. Kureva kuti ngirozi, ushe hwacho, chigaro cheushe, zvese zvekudenga ngazvigare ikoko, musaite kana mufananidzo yakada kufanana nezveko, nokuti hamuzvinzwisisi, asi zvenyu siyanai nazvo. Ngatimhanye nayo. Muchandifananidza naniko? Nokutienzanisa naniko? Nekunditi ndakaita saaniko wandingafanane naye? Mwari, bvunzo pachena, mondifananidza nani? Munondiona saani? Zvamunoita Satani apo, mondiisa inini apo, moti Mwari Satani, Mwari Satani. Kuenzanisa Mwari ka zvino Mwari akati mondienzanisa naaniko? Munondienzanisa naSatani here? Kana muchinetsa Satani zvoreva kuti mukuedza kuti kuti simba raSatani nesimba rangu Mwari rakangofanana. Saka mufanira kundienzanisa nechinhu chandakagadzira. Akagadzira chinhu ndiwe mukuru ndiye ari pamusoro. Satani chingori chisikwa chakasikwawo. Satani paachasungwa achatumira mutumwa mumwe chete nokutyiswa kwese kwaanokuita iye. Mutumwa mumwe chete anouya anobata semucheche. Bata so. So bata vanoita izvi nderokwe zvakadero. Ndobata vanoita saka ndobata. Harambi, haana simba pazvinhu. Kusvika kwanzi mujeri gara imomo abude. 1000 years akavharirwa saka nyika itsva vanhu vachifara kuita sei after 1000 years anononyururwa sekuiswa kwaita anononyururwa futi nekaroko kudzorerwa futi zvakare panyika Kuyedza vana vekupedzesera panyika nokuti pekupedzesera pa 1000 years paachaburitswa ndo paachayedza kekupedzesera kuedza nyika ipapo ndo paachaziswa moto pa iye anotoziva asi nguva yake ichiripo iye anozviziva asi nguva yake iye anoziva kuti nguva yake iri kupera shoma neshoma saka basa rake mission rake ndereku Tambudza vanhu, kuyedza vanhu kuti vakawanda vauye kwaari mufe mese kwete zvekupone kwete. Saka ukaona Satani asingakuzungunutsi, asingakutambudzi, asingauye nemuedzo, pane zviri kuitika. Pamwe kubwinya kwacho hamusati masvika kuri kudiwa naMwari. Satani atoona kuti hapana kwadzinosvika, ndakambata kwakateiwa so. Saka kuzungunuka nekuzungunutswa nemiedzo nemiedzo, oziva kuti awa tanamata. Kana ukanamata munamato ukatsauka ukazvitsaurira ukatsanya, panofanira kuti akamuedzo kekuti mwana afana kuratidza kuti pane kamuedzo kari kuuya, obva wakaona kachiuya kakoshaiswa simba, ipapo obva wakaona kuti namata wangu wasvika, nokuti Satani akaita kuti bvisa pakunamata. Kuuya kwaSatani pano panyika kwakanyatsozimbisa vanotenda kuti vave nekutenda kwakasimba. Kutenda kwenyu kusazungunuswe. Basa rake anouya kuzozungunusa pacho pakatoti pakasimba ipapo ndipo paanouya achizungunusa kudai. Taona kuti chatyoke here, chadonha here. Ukasvika pamuti wemuhabhurosi, ukazungunusa muti wemuhabhurosi so kana dzakaibva dzinodonha. Saka Satani anouya kuzozungunusa muti weupenyu hwako so. Taona kuti chii chadonha, basa radonha here, mhuri yadonha here, vana vadonha here, chii chadonha, vabereki vadonha here. Ya parara kuzvinhu asi muti wakasimba nyanga akazungunutsa unoramba wakasimba haudonhedze kana chinhu maavocado anenge akasimba unozungunutsa muti wemaavocado so unopera ndiwe adonhe tokusimba unofanira wakaita vanhu kwete kungoita semuhabho zoti nyange mhepo yangobhoka yangobvawo zvadonha avocado mhepo zhinji ikauya inenge wakasimba kudai Saka vanhu vekutenda ivai vanhu vakasimba pakutenda. Wakaipa ngaatouya nemuedzo yake ngaitouya kuti vanhu vasimbe, vanhu vave nemwari. Nemwari ataura kuti hamusi mega, musatye, ndinemi kusvika kugumo ini. Ndiye Mwari ataura akati ndinemi ini apo. Ndichakusumudzai, ndini ndakakuisai ipapo, ndichakusumudzai. Ivo vanodurura ndarama pahomboro, nokuyera sirivhera nechiyero, nokuripira mupfuri wendarama, iye ndokuita mwari wayo, mwari nayo. Zvino vopfugama ndokuinamata. Vanochikwidza pamafudzi vanochitakura ndokuchigadzika panzvimbo yacho icho ndokumira achibvi panzvimbo yacho zviro kwazvo kunyange munhu akadana kwachiri achigone kana kupindura kana kumuponesa pakutambudzika kwake ndivaya vanamata mufananidzo vanogadzira mwari vematombo vanogadzira mwari yesirivhera nendarama Vobva vati ndiye Mwari wedu vachinopira vachinamata mavhesi vakarara vamwe vanamata vakarara vanamata vakapfugama vamwe vanamata vakadii asi vachinamata mufananidzo vachiti aiwa ndiwo Mwari wedu asi Mwari akarati chingori chinhu hachifeme hachitauri hachina kana matambudziko achinokupedzera zvikwambo zvamunopiwa zve zvamunonzi chikwambo ichi chinoita zvinhu zvenyu zviite hapana zvinoita Rangarira chinhu ichi mwe varume Fungaizve chinhu ichi, imi vadariki, rangarirai zvinhu zvapfuura kare, nokuti ndini Mwari, hakuna mumwe, ndini Mwari, hakuna wakafanana nemi, iye unoparidza kubva pakutanga izvo zvichaitika pakupedzisira, nokubva pa, kubva pakare kare zvinhu zvichirege kuitwa, ndichiti ndakarayira zvichamira, ndichaita zvose zvandinoda. Ndinodana gondo ribve kumabvazuva, munhu wandakarayira kuti abve kunyika iri kure. Zvirokwazvo ndakataura, ndichazviuyisawo, ndakazvitema, ndichazviitawo. Nditeererei imi mune mwoyo mikukutu, imi muri kure nekururama. Ndichaswededza kururama kwangu, hakungavi kure, noruponeso rwangu harunganonoki kuuya. Ndichaisa ruponeso paZiyoni, ndokunzi pachechi, nokubwinya kwangu pakati peIsraeri, ndokunzi pachechi. Zvandakareva nezvandakataura zvichaitika, zvandakatema zvichazadziswa, nokuti ndini Mwari wenyu. Hakuna anopikisa kana zvangu zvakuitika. Ndini Mwari ndakataura zvekuguma kwenyika, nyika isati yavarwa. Ndini ndakataura zvekuguma kwazvo zvisati zvaitika. Mwari akataura zvekuguma kwenyika kuti nyika ichapetwa sebhuku. Nyika isati yabarwa. Vatumwa vakabvunza kuti Mwari, nyika yamutaura kuti yandichapeta sebhuku ndeipiko? Zvikanzi ndine nyika yandichasika, ndichaisa munhu panyika. Zvikanzi munhu ndochii? Zvikanzi ndichaona ndakuisa munhu panyika. Ndichaisa munhu panyika, munhu iyeye achatadzira Mwari, achatumisa nyika, ndichaisa futi mumwe panyika achabva kwandiri kuti aponese marudzi aya. Vatumwa vakati aiwa, zvawandisa zvamataura, ndikati izvi shoma neshoma izvozvi izvi. Mwari wavasika nyika. Zvikanzi Mwari asika nyika, ndiyo nyika itaurwa naMwari. Aiwa, Mwari ngaakudzwe nekusingapere. Vatumwe kudenga vakarara pasi vakati Mwari ameni, ngaakudzwe. Nyika yaitaura iye yasikwa. Saka mashoko akataura ekuti nyika ichapetwa sebhuku azadziswa. Haisati yapetwa ka, asi kuvatumwa yakatozadziswa nekuti vanoziva kuti zvaatema nezvaataura zvinoitwa. Asi imimi nekusatenda kwenyu munokuudza kuti zvakanyorwa nazvakazarurwa ingori ngano zvinongotaura zvichibva zvichienda. Chaitika izvi zvichazadziswa. Ndaa zvaakareva nezvaakatema. Shoko raMwari hanzi haridzokere kwaari risina charakabata. Mwari wamarudzi ndiMwari wakasika denga nenyika. Kururama kwaMwari kuri kudikwa naMwari kunzi vanhu ngavarurame. Hanzi ndichaisa kururama kwangu kwamuri kuti muuye nekururama kwenyu, ruponeso rwuye nekukurumidza kwamuri. Asi kana rwauya ndichazadza zvose kuti zviiswe mamuri neruponeso rwacho ruzadzwe mamuri. Chaisa ruponeso paZiyoni nokubwinya kwangu paIsraeri. Kubwinya kwacho ndokubwinya kunouya namwanakomana wake, kuti anenge atenda Jesu ndiye Mwari obarwa patsva, kubwinya kunobva kwaiswa maari. Kutenda kunoti kutenda kweke ndokubwinya kwacho kunenge kuri mumunhu. Kubwinya ikoko komani ndokuno kwatakutaura kuti aiwa wakagamuchira kubwinya iwewe, asi kachiita kuti kubwinya kwako kukure, ndokuti kukura mukutenda. Ima muri kutenda. Hey, Mwari akati tidye nguruve. Hey, sei kusingade vakadzi vaparidze. Hey, sei kusingade kuti eh, tirukwe musoro. Tobva takuziva kuti hazvisi kuenderana nekururama kwaMwari, hazvisi kuenderana nekubwinya kwaMwari. Ndazvamakutoa makutovhiringa kururama kuri kutaurwa apa. Ndichaisa kururama kwangu paZiyoni, ndichaisa kubwinya kwangu paIsraeri, pachechi pari kutaurwa. Ngoma dai wakuita azvataura. Tine zvedu zvatinoda kuti tiite isusu. Mwari obva ati oh itai. Asi ndataura ka. Mwari munhu wekuti kana ataura kahwani atopedza. Aramba achidzoka achitaura. Kutoparidza kwatiri kuita tichidzoka tisi kutoparidza shoko raakasiya ataura kamwe chete. Kurigamuchira nasarigamuchira izvi zvakwenyu izvi. Asi hapana achamira pamberi paMwari achiti ini ndiye kuri kwamusoro ndakuinzwa. Mwari akati aiwa ndakaiparidza kangani? Vangani kwakaiparidza? Vati Mwari makaiparidza nzee vacho vaparidza vakaparidza. Ndini ndakarongedza mashoko iwa. Iwa mashoko haana kubva kuna Chabhoko. Kune Chabhoko haana kurara ari kuhope mukadzi wake akati tisauti timuke mangwana titi vakadzi vasaruka musoro. Yakatotorwa kubva mumuromo maMwari. Mwari akairongedza bhuku, akairongedza muvaparidzi vake kuti tiiparidze kuti muve nekutenda imi, kuti kutenda kwenyu kukudzwe kusimbiswe. Kubwinya kwaMwari kukure mamuri. Kwete kutapudzwa, chitapudzwa, chitapudzwa. Ndasatani anzi ati ndezvemweya zvaMwari. Nyama dzenyu idzi Satani ane basa nadzo. Mweya ii mamuri ndo yaane basa nayo. Akaona chete kuti pane kachiedza kakuiti anouya kuzokavhiringa. Kachiedza kasakure karamba kakataitai so. Anzi ati hapana kwaanoenda. Ndakumirira one day ndikamuwaguna so. Hapana kwaanoenda. Anovira adzoke. Chino tinovhara naVaroma, Varoma 13 11 kusvika 14 mukati. Mavara makuru aripo. Tinofanira kurinda. SavaKristu tinofanira kurinda kuuya kwaUshe hwekumusoro kudenga. Tinofanira kurinda basa raMwari. Tinofanira kurindira pane zvose. Tinofanira kunge takangwara takachenjera. Ndoupiko muranda akangwara akachenjera? Ndozvinoreva Mwari. Kungwara nekuchenjera, kuzvitsaurira, kutya Mwari, kugara kuri pasi pemurayiro, kururama kwaMwari nekururama kwaMwari kuwanike kuri matiri, kugare kuri matiri, nokubwinya kwaMwari kugare kuri matiri, tibve pazvivi nekutadzira Mwari namarudzi ezvivi zvose zvibve kwatiri, nokuti zvinodzima chiedza nokubwinya kwaMwari kuri matiri. Chechi ngaive nokubwinya. Iwe church iva nekururama kwaMwari mauri. Saka mashoko ekuvhara nawo kuvaRoma tinofanirwa kurinda zvikuru. Ndinoreva izvozvi zvatinoziva nguva kuti zvino yatova nguva yekumuka kwenyu kubva kuhope vakarara imi. Musina kuona kunoona kuti zviri kufamba sei, zviri kuenda sei. Munongodya sadza, kurara nekumuka, moidya sadza, moenda kumabasa, modzoka morara, mofungidza ndoupenyu. Nokuti zvino kuponeswa kwedu kwava pedyo kupfuura zuva ratakatanga kutenda naro. Anomanzwa kuti takatanga takatanga nesi nekutenda. Andida. Asi kuponeswa husati kwaita sei? Kwasvika. Zvino varipo vanotenda kuti Jesu ndiye Mwari asi vasina kupona. Vose nyange nyange vaJesu chaivo vanotokuudza kuti haa Jesu Jesu ndiye wedu kutaura asi kutenda hakuko. Asi kune vanototaura izvozvo vari muchechi vachati takatenda isusu vagara muchechi asi mabasa avari kuita imomo haana kuvasvitsa pakuponeswa nokuti kuponeswa kusiya zvakaipa zvose namarudzi azvo. Saka mukapfeka gemenzi mukapfeka muSamaria, mukakwira makomo mazhinji, mukazvitsaure muchiti mune kutenda asi kupona musina kupona. Saka inhau yekuponeswa kwavanhu. Usiku hwapfuura koyedza. Izvozvo ngatirashe mabasa erima, ngatishonge nhumbi dzekurwa dzechiedza, ngatifambe nenzira yakafanira samasikati, tisingafambi nokutamba kwakaipa, nokubatwa newaini, nokudhaka, nezvinodhaka, nembanje, kana kuita kana upombwe, kana utere chaihwo chaihwo, kana kutya, kana kuva negakava, kana godo chairo chairo rinobvisa kubwinya kwaMwari. Asi pfekai Ishe Jesu Kristu, musatsvaka kufadza nyama pakuchiva kwayo, nokuti nyama inochiva zvizhinji zhinji. Mashoko aya ndazvokwadi, ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya pakereke. Anzwa rekutanga nerekupedzesera, Mwari waIsraeri unogara nokusingaperi, ngaave nemi. Shoko yevhangeri iyi ngaigare pakadzikadzika pemwoyo wenyu, upenyu hwenyu hushandurwe neshoko yevhangeri yaMwari, kubwinya kwaMwari kuwedzerwe mamuri. Ibvai kuhope, mukai, fambai samasikati, pfekai samasikati, ibvai murima, nokuti rima rinokuendesai kurufu. Kukudzwa nokubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha, kubva zvino nekusingaperi. Amen. Uyandivhare. Fanele nditi.